vekwamatope vari kuti vakapuwa vana vangu nedare pane mari. Vekwamatope ana taura izvi zvinonyatsonzwa Tinhingi. Mai na sekuru avo vakamira. Musanongedzere. Okay, sorry. taura Taura izvi maoko ino makambira. Alright. nyaya yenyu yamanyatsopindira mudare nhasi ndei Ndiyo yekuti vari kuti vakapuwa vana nedare repane mari. venyu Vana vangu inini ndainge ndakarora kwamatope. Nyaya yangu ikaitwapo na achangamira ikapera. Ndine vana vangu vangani 6 nevanhu kwamatope. Ndikarora zvose ikapera ndofunga zviri mabhuku menyu. Ko imi mune judgment here pakugarwa kwamboitwa matare iyayo hamungationesiwo kuti hanya yai kumashure yakambobatwa iri pano. Ndosaka ichikurudzira vanhu kuti kana mapinda mumatare zvekuti wahwina nyaya kana kuti waruza budamo nejudgment. Handiti ukanzi iwewe ndiwe wahwina nyaya, handiti budamo nejudgment. Ukanzi ndiwe futi waruza nyaya budamo nejudgment. Kana nyaya yakutaurwa sei ungada kutoti iwe wega waranyi. Handiti zuva rakati nyaya yangu yakambotongwa handiti zvichifamba zvakadini. Saka tinokurudzira vanhu vese vanopinda mumatare muno kuti nyaya dzenyu kana dzapera kutongwa munoona munyori wedare motora majudgment amunonogara muinawo. Handiti kana zvikanzi mombe ndedzako, handiti wakutogara uziva kuti mombe idzi ndedzani. Zvikanzi munda uyo ndewako, handiti uyu munda uyu ndakanzi ndewako mugore rakati nachangana. Handiti kana kuti munda uyu ndakanzi hausi wako, zvese zvine zvingori. Kana munda wanzi hausi wako, aiwa munda uyu gore rakati ndakaunzi hausi wangu, judgment yacho iripi iyi. Handiti saka ndinofunga kuti zvinogona kubatsira dare kuti risarasike. Handiti mune zvamauya kuzobatsirwa nedare ndo zvarinoda kunyatsoziva kuti nyaya muda kubatsirwa ndei. Inini ndakasvika kusiyana nemudzimai wangu. Nyaya yedu chimbapera pano padare. Vakamatope vakabata zvangu vakanditi toda pfuma yedu yese. Ndikavapa pfuma yawe yese mombe dzavo 8. Property yangu yese anga iri kumba nemwana wavo anga iri kwamutare nekumba uku vakaipamba vakadi vatora yese ikasara imba yangu iri empty. Okay, vana tikanzi nedare rikati vana makasununga kuti vana vaende kwambuya vaende kwasekuru. Handiti vana vangu ndinawo kumba inini ndakagara rimwe rangu kumba. Ndofunga kainako kamukachini ako kamusikana kari muza uyu anga ine 7 months. Imba daunomukumbira kuna mai ndamuwana ari panze achikambaira ari ega asikafambi mai ake anga kurwara. Right, ndatora mwana wangu anditi akagara kumba kusvika akura amwe ese angu ari kumba. Ndichivati indamunonachi mai venyu, indamunoona mai venyu vachinoona amai vavo. Hapano vati kure avo vese vakura vamwe vati vakuma asekondari vadi vese. Saka then pakazongoitikawo handizivi zvakapindawo. Alright, kuna natezvara vangu. Nyaya hombe hazvida kuti ndisvike pana ndiri musikana wangu anoteerwa inumber 3 pane ava pane uyu akarwara chimba ndazvinzwa ndaimboendako chimba futi arwara atakurwara chimba andafonderwa gorapera mwana adona kuchikoro asi anzi aenda kwani kwamatope. Maende here kunomuona zvikanzi no isusu hapana shoko ratira raya kunokumba. Inini ndatokwira kombi first kombi na 5 kubva kuharare chimba ndasvika pagaza ndaya agent kamhunga ndasvika pamba nausvika ndopfurira kumba kwamatope ndasvika mai varipo namai guru mai Vanzi mwana wangu akadi akarara mumba. Makadi mai ndauya ari sei mwana mwana ndizvozvizvi ndakagarapo patanga kupa mwana bute handiti ruva ndokuti akosore ndakaramba ndakayeva amwe handiti saka makadi zvikanzi hapana zvatati taita alright chimba ndagaramo ndakagara kubva na kuma 1 svika kuma 4 mai
Aifunga tangu ndinde kumba nitore mwana ndine naye kumba. Nimbonofamba naye. Zvikanzi zvakanaka fonerai sekuru babi avapo. Fone dai ngati anoke fone yangu ine mari chimba ndapa sekuru Clever mwana wa sekuru bababi. Kuti ndifonereiwo achimva wafona baba kuno ombya rauya. Ati araumenda nechi ni mwana. Zvikanzi ndiri kuyapo. Wakamba wasvika pamba kuma 5 ndagara hangu. Wakasvika wangu ine makwenza wanga ina mazhawo nene zvaigadzira. Ndati sekuru ndindauyawo. Ndati ndimbotora chi nakuti mwana arwara saka ndati ndimbotora mwana ndimbono zama ndiri kumba. Kana iwo aiwa pane zvatiri kuita. Ndofunga ndakagara kusvika kuma 8 usiku. Bara andanga ndakumbira pamukumba rari panze. Kwatanga kunaya. Kadawa ndakwenda ndozodzoka mangwana. Mwana haana kumuka angoramba akadi akarara. Okay, ndakaenda makumba na 5 makuseni. Ndasunga ngoro pamba pangu. Ndi vana vangu 2. Ndamukira kuti tora chi mwana. Ndapamba mai ndauya kuti nditore chi mwana timbonozama kupi kumba. Toti chichidi chinesa mwana. Ndabvunza kuti mwana pakadona kuchikoro akaendere pa clinic because chikoro ne clinic zviri panapa nefunga nekumba ya Chengamire. Asi mwana akaza kukumba noti pa chikoro. Koseya asinaenda pa clinic. Zvikanzi how do you know kuti chivanhu kana kuti chimwe chirwere? Ndikati okay inini ndalefuwa ntore mwana ine nepa pa clinic. Then from clinic no kuti chichidi chinsa mwana. Pamusoro zvese zvamurwara zviri mukati menyaya yamapindira mudare. Isusu tatoda kunyasa kunzwa kuti imimi nevekwamatope vari kuramba nemwana vana pazvipi nezvipi uye zveimi muda kubatsirwa papi nepapi. Ndosaka ndichiti vari kuti takapuwa vana nedare. Amusataure zvekuti vari kuti. Imimi taurai zvamauya nazvo zvamuri kuda kubatsirwa nedare rino nhasi. Alright. Paroti dare rino rilibatsire ndipe kuti ndizive kuti vana vangu ndimi makapa here ekomatope. Vari kuti vana takapuwa nedare. Ndio pagubira chi mubvunzo wani? Wava nditi. Imimi mushure meunge muri kudawo vana. Kuti vana vangu isusu vana atikupi noti takapuwa nedare. Mwana wangu ari kurwara. Andizvere. Vana muri kuwada. Vana vangu ndivangu. Vana ndivangu inini. Ndikabvunza kuti vana ndikwada vana vangu. Ndakaroora anditi ndikapedza. Ichitira vana vati ivava anditi. Ndofunga Chengamire nemari akabvunza wakati parume ari panapa pane here akaroora akapedza. Anditi wakati aiwa uyu mwana apedza kuti kuroora. Zvisinei nekuti vana venyu vari kupi havasi kurwara. Asi mimi makaroora kwana tezvara makavapa zvese zvamaida kuti vakupei vana venyu vari nawo zviri pamutemo. Ndizvo zvamuri kuda imimi. Nhasi unova kuramba navo. Anditi marambiro achona wese like inini haumvise nange ndichikapya kuti ngavaendawo kuna sekuru. Mirai wamombe yara. Kana mauya kumatare handiti hamuisi matama mudare ba. Imi munongopandawo panda. Dare rosara iro raane basa rekudini? Rekukumucha nyaya iri pakati pani. Handiti. Saka varume ava zvavari kubvunza vanga vachida kuti vaone side renyu kuti mauya muine ripi. Handiti. Mukanga mangovapa taakuda kuziya rutivi rwambuya venyu. Handiti. Pamatauriro enyu. Saka namapedza enyu munogona kubuda mogara pasaidi. Kudai mushuchira. Makamangarira. Nekomatope. Ani wacho. Vakusumuka ambu. Isai begi up, mobvisa butsu. Afuna ngento. Masokisi.
tendera. Hanzi tangai zvamunoziva tinzi. Mwana wangu akarwara wari pamutaruko. Iwawa nemwana wangu akarwara. Arwara kudaro. Iwo wachibva wati mwana kunoku mai wimbai wari kurwara waita musoro wacho hauchatogwinya. Sei kwabva tatotuma munin'ine wake wakasira zamu iyo nguva iyoyo achibva waenda kwamutarira kwakundosvika tikati wobva watoya nawo tione kuti tingafa mberi kana kuti waite sei zvonzi musoro wake wakutenderera ndokubva watoya wese nemurume wacho kwakuuya pamba sevanhu tiri kusaidhi kumwe chete futi takangobatana naye mukwasha wauya kudaro ndokubva tagara takambofamba tese asi taifamba iye unoziva kuti munhu kana une mukadzi wako futi haungaregeri kurapisa mukadzi wako asi wakati hazviti kuti inini ndigorapisa kuisa shereni rangu kurapisa mukadzi uyu pamwe iye ari kupenga nezvekumusha kwake saka zvinozondimharawo ini pandiri akaramba haana kubisa kana sendi asi taingofamba nawo tichibisa isusu tichitengesa mombe tichibisa isusu tichafamba pamwe chete kuzobvayo wachibva wati zviri kunyanya uyu ari kunyanya kupenga ngaadini ngaachitoti abve pano kwaubva wati mhangarira kuna sabhuku yedu kwawakamuka zvikanzi tinoda kuti wakwamatopa watori mwana wawo tisungai vanhu wakwamatopa watori mwana wawo zveduwo tikasunga tikaenda wakati iwo tatouya kuti isu hatichadi mwana wari kutaura kuna sabhuku yedu akati kungorambira munhu kurwara makazviona kupi kuti mukadzi anorambirwa kurwara handiti munotofamba naye muchimurapisa zvikanzi hazviiti wakamunga wakati ina handiigoni nyaya yakadai ini ndakutoisawo kuna sabhuku wenyu tione kuti iye sabhuku wenyu anobvumirawo here kuti munhu anorambirwa kuti arwarirei wakamunga wachibva waenda kundoisa kuna sabhuku wasoro waya wachibva wauya kutisungawo futi isusu kwaubva taenda kwakutaura iwo wasaizvozvose bataurira waitaiwa akati inini handichadi mukadzi wasoro wakati hakuna mutemo iwoyo kuti mukadzi anorambirwa kurwara inini handiigoni kana yakadai ndakutoisawo kuna wane mari ndomafambiro yakaita nyaya yacho kwabva tasungwa soro uyu aisa kuna wane mariyo tabva tasungwa mwana nekuti mwana wedu anga achikupota achiti tichitaura anenge achidzokera kumba kwawoka awo akati hatisi kuda kani kuti tichagara futi nemwana upi naiye yu zvaari kuita izvi hatidi kugara naye takutoenda iwo wega futi ndo wakauya kumhangara futi kupi kuna wane mari vauya kudaro izvo kwakubva tasungwa futi chibva taenda kudare kwii svikei wachibva wangoita saizvozvo saka wane mari wakati mama akapedza here kuroora zvamakuti mwana uyu mumurambira kuti arwara pawana washanu wangu wachi washanu izvozvo mama akapedza here kuroora wakati hatina zvikanzi saka munofanira kuti mutobisa zvinodiwa zvacho kana mabisa zvinodiwa zvacho movapa henyu mwana wawo wachibva wati tinondobisa makambobisa chii wakati takanga takambobisawo mombe 2 zvino dzasara ngani zvikanzi 4 nondashama paataura iye kuti takabisa mombe 8 zvekunyepa zvega zvega mombe dzakabiswa dzanga dzabiswa 2 achibva wati tezvara wakanga wati mombe 6 saka zvikanzi 4 tiri kutodzira izvozvi muvape kana mandowapa wotorawo mhuri yawo asi chatiri kutaurirai wana hawana mvumo yekuti wana ava wachiwadiki wanga wachiwadiki mukuru wacho chaiyanga atori kupuraimari wana ava wese vari vashanu hazviiti kuti tingati isusu wana ava wagare newe wana unotenda mai sanzuri unoenda nemashizha aro kwakubva tanzi isusu wana unoenda nedare asi wana vanga vari kumba zvavo kwabvanzi wana unoenda nedare tikati handizvozvo kana zvadaro womva wangowapa mwana wawo newana wawo nezvinhu zvake wari kutaurwa isusu takangonyarara kwakubva wadini wachibva kwabva waenda kumusha kwako waundogadzirira kubisa chii sevanhu vanga wakutochairwa nekuti hatidi benzi panapa kwakubva wabisa mombe wakaya nemombe dzawo 3 mone nemhuri yayo neimwe mhou yanga yachemberawo zvayo yakangosvika ichibva yangotanyuka mari imwe yacho ndikuti dzikwane 4 wachibva wati pa 200 zviya ndizvo wakawapi
200 kuti ndiye imwe mombe. Tikati ndizvozvo. Mombe dzabva dzapera kaiti dzakwana. 100 mwachaina kuzomba. Uku kwakubva tati isusu padare ikoko kwani. Tichibva tataura isu kuti haana kutipa mombe yedu yechimanda. Tati chingowirirana tichiti ichabva zvayo. Haana kutipa chinonzi majazi. Tati chingowirirana. Iyo wachibva watotaura ikoko kwane mari kuti izvezvo tinozozviona paChristmas. Ndo patinozowapedzera izvo zviri izvo zvinoti mombe yechimanda nenhingiriki nemajazi. Wo saka izvi munondozviwana here wakati tinondozviwana. Wachibvawo iwo zveshuwa. Zvakauya. Wakauya nababa. Wakauya nemombedzo zvandataura zviya izvi. Tikati pemombe papfuura apo. Ndokubva wazoenda manje kuchindogadzirira kundorongedzesa chi. Sorry. Mati wakazounza mombe 3. Imwe imari. Nemari. Kuti dzikwane mombe 4 plus 2 dzakambotanga kuuya. Ndodza wana tezvara ndo zvawakanga wati mombe dzakunetsa ezvidezvi. Wakanga wangotiwo mombe 6 idzi. Ndo magarira tanga takaita iwa. Hakuna zvawanyepa apa kuti 6 8. Aiwa pamwe uda ine handichazivi. Aiwa musapindure. Ukupindura ndapindura. Aiwa musapindura. Taura nyaya yenyu chete. Ndokubva wauyaka kwakundorongedzesa. Warongedza kudaro. Hawana kurongedza iwe wega zvawataura izvi. Kana kuti wekwamatope hawana futi kudi kurongedza. Wekwamatope wakatoya kusungwa wane mari yawo wakatotuma mupurisa wawo wekudo. Chitsenga manje ndiye akamuka achibva asvika pamba akati tatouya wamatope makakwana here tiende kundotora zvinhu uku. Deti nhasi rekuti mwana arongedze auye. Wakati ndizvozvo tiri ready. Kwaigoenda wakadzeri yamusha here kuti vanhu mungafambire kundorongedza. Kwakaenda iyo hanzvadzi yacho iyoyi newamwe hanzvadzi dzacho dzimwe dziri kuzviyambiwa. Kwakubva waenda wachibva wandorongedza. Handizivi kuti zvaatiwa wakasvika wekwamatope wakatora zvinhu. Wekwamatope waipinda kumba wachitsvagire mumba memukosha. Mupurisa naiwo ndo waitobudisa zvinhu panze kudai. Kubudisa zvinhu panze kudai. Hanzi izvo taurai maoko akadai nekuti maoko enyu kureba kwaakaita akunosvika kunorowa uku. Ndokubva wadhikirika wachibva wapedza kurongedza wabudisa panze. Hatina kumboziva kuti wanouya nezvakaita sei asi iwawa wakatobopa mombe ngoro 2. Wakabopa ngoro 2. Kana muchiteerera nyaya yatungamiriri panoda kuti tione patiri kuenda kuti tisarasike chinyi. Handizvi? Indafunga kuti zvandabata pamwe nedare rangu rabata izvozvo. Ndabata urwere huri kutaurwa kunzi vana pane kurwara kuri kuitika. Mira inu. Aiwa kana changamire vakutaura munyara. Pane urwere huri kuitika. Handizvi? Then ndoda kuti tinyanyo chenjerera patiri kuenda. Handizvi? Nekuti dzimwe dzinogona kuita nhoroondo dzinokura zikatotirasisa focus. Handizvi? Right. Hanzi amai imi muri kuti vana ndakavapuhwa nedare. Ndo shoko rimwe randabata kubva kumumhan'ara. Right. Inini ndaakuda kugadzirisa ipapo tisati tanyanyofamba nechinyi nenyaya. Handiti? Dare harigoni kupa vanhu mwana. Handiti? Asi kuti mutemo wagara uripo wamunoziva nyangwe musati mauya kudare. Handiti? Unotaura kuti vana kana vachiri vadoko vanoenda nani namai. Handiti? Saka ipapo tinoti zvinhu zvakafamba zvakadini zvakanaka. Asi ndiri kuramba nchizonzwisisa pakutaurwa kuri kuitwa kuti pane kushayiswa kodzero vana vaya vari kwamuri. Vana vambopuhwa kodzero yekugara namai asi vakunyimwa kodzero varipi? Vari mukati memaoko amai. Zvazoita kuti pasvikwa pachinzi mwana ari kurwara hamuna kumuendesa kuchipatara. Uye azosvika muchiita zvebute muchidini. Handiti? Vana vane kodzero dzavo. Handiti? Right to education, right to shelter, right to health. Handiti? Saka uyu kana achidongorera ari kure akaona kuti vana vangu havasi kuenda kuchikoro anogona kuswedera. 1.
handiti akaona kuti vana vangu vanofanirwa kunge vaine kodzero yekuti vakarwara vaendeswe kuchipatara. Kana izvozvo zvisi kuita sekudaro, ndafara nekuti apotera kudare. Handiti ini semuchengeti wenyu sevanhu, handiti ndichitarisa futi kugara kwakaita vana, sezvo vana vacho pakapinda dare rakazonokuyananisa iri chiti aiwa vana vadoko ngavamboenda kupi uku. Nhasi tiripo zvakare tichiona nekucherechedza kuti vana vaya vatakati torai vari kuenda kuchikoro here? Vari kuenda kuchikoro? Vana vaya vane pekurara handiti? Vana vane zvekudya handiti? Ikodzero dzavo dzese idzi handiti? Pachipatara apa mai ndo paakunosara pashata handiti? Mwana kana asangana nedambudziko ndofunga ndo chichemo chapotera uyu murume handiti? Handiti kana mwana akarwara handiti paakuda kuti musanganise zvamunotenda kwazviri handiti? Ndinofunga kuti mifungo mizhinji inogona kunotsauka panyaya yekuti toenda kun'anga here kana kuchechi, asi kuchipatara munodini? Munowirirana handizvo? Munowirirana ka. Saka kana vana vasiri kuenda kuchipatara, ishoko rechokwadi here kuti vana havasi kuenda kuchipatara nenguva? Vana takaoningirika takauya ndo zvandati zviya ndanda kusvika mwana akarwara zvedu zvawataura kuti wana ndakasvika pamba. Isi takati wana ukagoti iwe wasvika mwana woti ndotora mwana ka chibva wangotorana kana nababa nanatezvaraka mufambe kuti chii chamboitika kudai. Kurwara kuti here mwana angaende kuchipatara, nekuti kune imwe hosha unoona kuti mwana akaenda kuchipatara pamwe anotokuwadzwa nejekiseni. Mufambai muone kuti chii chadaro mwana iyu, kuti mwana angangoti bho kuti simba handisisina obva atotita kutosumba. Tsvimbo yenyu kana muchida mudare musaigarire moisa pasaidi. Zvinozikanwa. Amusoro imbuya. Mwana zvaakarwara ari kuchikoro handiti tiri kunzwa kuti akapera simba handiti chii chakakutadzisai kuti mumhanye naye pachipatara? Chipatara chiri pakarepo handibvunza ndiri kutaura takatya kuti mwana uyu kuti umuise unenge waona marwariro achari kuita mwana kuti marwariro akada kunge kuti shatei. Saka iwawo takati zvamatouya zvanaka ngatifambei tione kuti chii chadai mwana anongoti ndatopera simba obva atorara ototi achatogona. Hamuoni here kuti zvinenge chiwanhu chinhu ichi tichitopindurana nemukwasha kotadini kuti yekumupa bute itsika yamakadini nekuti pane zvinhu zvamunofanirwa kutenderana nababa vevana handiti? Kuti kana imi mapuhwa because uyu semubereki ane kodzero yekusarudzira vana vake chitendero chaanodini chaanoda handiti? Imimi mangopuhwa vana nekuti ndimi vanhukadzi munogona kuchengeta vana nerudo rwamai handiti? Asi pane zvimwe zvamusingagamuchidzwi zvekudhisaidha zvitendero handiti? Mwana arwara handiti momupa bute. Ndinofunga kuti zvakakosha kuti kana mwana arwara handiti musati mamushandisira bute baba wacho munzwe kuti vanozvitenda here zvipi izvozvo handiti? Saka kana mwana arwara anofanirwa kuti akasire kuendeswa kuchipatara handiti? Dzimwe tsanzi dzemun'anga nechichi wongu muri vanhu vakuru munee muchiona chimiro chiripo, but panoda communication yakasimba imi nemukwasha wenyu handiti? Imi nemukwasha wenyu chakamutuma kuti apedze mungawa kuroora inyaya yekuti aida hoche-koche ukama hwakanaka imi nani naye handiti? Kana paine zvimwe zvamunonzwisawo kuti zvakasara kuti handina kupuhwa kostomu yangu kana jira rangu rehumai handiti? Ndosaka matare aripo zvakare. Ndauyawo mukwasha wangu haana kuzondicheuka pamungawa upi uyu handiti? Zvazvimwe asi pakodzero dzevana ndinofunga kuti zvakafanira kuti munge muine rimwe chete pakugara kwenyu imi nemukwasha. Izvozvo baba zvatainge tichiti isusu ngatifambei marwariro emwana yakashata kwaiwa kutsvaga kuti tiwirirane asi haana kuzodiniba kupadawo ba ipapo kuti ndipe ibedzi mwana wangu tikati
wakutotiona fanika kunge mwana takaita kutora nyaya iyi pairi mbuya madhoko ava vari kuti imi muri kuramba nevana muchiti ndakapuhwa vana nedare ndo pane nyaya imwe iri kunetsa apa vakauya here vachiti ndipei vana mukaramba navo mwana musi uwoyo kandowa ndakati asiri mwana umwe chete ba vese ari kuti ndiri kuti ndipei vana vangu muri kuramba navo pavana anga vachingowa vachienda handi kuti kana zvaari kurwara iye anorwara iye haagari achienda pavana vari kugara vachitoenda wanoenda wakangonziwo wakadayira musikana wacho mudukuyu imboti mhingi auye achitoenda iyi ndombobvunzazve baba avimba ya imimi baba avimba ini pakurwara kuri kuita vana ava vachiti ngatimbofambai navo tione kuti chii chiri kudai makambofamba here inini handina kufamba navo ko chiri kuita kuti muregere ndakaenda ndinoda kuti nditore mwana first ndaenda nemwana pakiriniki ndizoti chii asi patakasvika ichifanira mwana wangu achipuwa buti handizvere nemamwe makwenzi adzokera kumba ndikataura kuna atete aimugwagwa ndobaba vangu wasara vatete ndozvanaona zviri kumba ukandipa vatete vakati aiwa kana tiri kufamba handizve kana tiri kudii mwana anaya munomusha medu torerera tiri mushamani medu kana achiti chivanhu tobuda todzoka mushamani medu hatifambiri mwana ari kwamatopi right imi maida ndikuenda handiti nenyaya wana handiti tete saka ndizvo ndandadi ndabvunza kuti kutaura nani navo handiti kuti ndikumbire mwana ndikati oda saka asi mangwana tete ndozokera futi kupi kwamatopi nengoro kuti nditorechi mwana ndofunga hakuna munhu okwambera mukuru akaenda kunona mwana kupi kwamatopi vakati atingaendi ndava wani mwana parwara hatina kuudzwa kuti mwanadi arwara asi vapfuura nepanzira patete vangu handiti ndofunga pakaita handiti paboka paziva aiwa tipachimowa aiwa taurai nyaya isu tida kuti mbuya ava vazive kuti mwana ane kudzidza kwake kumusha kwake chero akarwara akati unofana kurapisa mwana wenyu zvakasununguka zvamunoda vasingarambi naye vari kumba kwavo naye muri pamwe chete musati mapindura henyu ipapo mbuya mwana makaudza here pakarwara mwana makaudza here baba wacho kuti mwana arwara pindurai kuti tichienda kuti taatichiudza tete ndo wataiudza tete wake tete wake ko iwa prazi iwo futi iwawawo tanga tichikowaudza wanga wachitozviziva kuti mwana ari kurwara nyaya iri pakuti bedzi ava vari kuti ini vana ndiri kuti ndipei vana vangu tikatakura mwanayo takabopa mombe tikaenda naye ikoko kumba kwauko tikandowapa kuti aiwa mwana wenyu tarizaina nekuti marwariro acho tatadza kuti tifambe tese tatine shungu dzekuti toda kufamba tese saka mwanayo tikandomutsveta iwo wadaidza mhuri yavo yese kwamombe yarara yese tikamutsveta mwana amusutaura neuyo murutaura kuno tikamutsveta mwana tikauya tikabva tisati tambodini mwana uyo akutorohwa unzi uri kunyepe kurwara akarohwa nani nababa wacho imi ndizvere zviri kutaurwa ndosati ndofunga mhuri yangu iri pano imwe chena yanga iri pano aya asi hana kusvika mbuya matesakauya wadi musapindura neba muri kutoda kutogadziriswa nyaya yenyu ndofunga dai ndandawana mota yedu yazofa nditi dai ndaya nayo mota yekumva nditi uko kwaita rimwe mwana arwara dai mwomupurisa amira uko ini ndati nini makaungana ipapa umwe ngaainde uko mwana wangu paakarwara ndaenda kuti nditore mwana varamba naye ndasvika ngoro varamba naye ndikati ini mai ini hangu gumbo rangu iri achaende futi kwani kwamatopi varamba nenechi nemwana orit ndinofunga mama muna mei amba arwara futi uyu mwana wangu uyu mudiki uyu ainge achiti dedi nasi futi ruva anzi ane 1 week asiya kuchikoro ane ndifunga ndikatombona headmaster atiri ndikaenda kuofe
kwamurambinda vakati zvakanaka mombiarara kana iwewe wati zviri kunzi vakapuhwa vana nachangamiri chienda unya netsamba yekwachangamiri yachona totangira pa ipapo bhozi mwana ane vabereki vangani vairi baba namai kana wati mudzimai wako airwara renjeri zvakaitika izvi iwewe ndione kodzero ichi yemwana saka kana zvadaro tiri kuya kuchikoro toti mwana yeye arovha kangani tosuka ano saka inini ndazodzoka kunomba ndakati maybe pamwe ndingakanganisa kuti magariro edu kuti bosi ava vachasungwa bosi mwana wangu ari kumabhiusa kuchikoro yaiwa nditi ndofunga ari kuenda kairi pasonda the rest isa anenge akarara vakanditi ane kadhi here rekuclinic ndiri kuona kuti panapa kama tinogona kuswera tichitonga nyaya yausina kuunza pano. Nyaya yawaunza pano ndeyekuti ndimi makapa here vana vangu vanavo. Zvino isusu tikati kana zviri zvekupa zvedare, dare racho rakati vana ngavaende nani namai handiti. Ndinofunga kutiwo apo nepapo hatigoni kuti tifambe pamuono wakaita dare ripi iroro handiti. Kuti tinoti vakashaisha kana kuti vakagona. Tiri kutaura zvekuti vana vakanzi vaende kupi? Kuna mai. Saka imwe nyaya yava kupinda nayo nekuti nyaya dzenyu idzi kana muchiuya nadzo dzinoda kudzigadzira zvakanaka. Nekuti munoguma mapinda mudare kairi. Nekuti unobva wapinda mudare uchiti ndimi here makati vana ava vaende uku. Tobva tati tisu. Handiti? Kana tati tisu, handiti? Wabva wandima. Wakutsvaka imwe yekuti handinawo kodzero kuvana vangu tova tati pinda mudare. Handiti? Saka inyaya dzinoda kuti kana uchipinda upinde wadzigadzira kuti rubatsiro rwauri kunyasoda chairwo. Handiti? Rubatsiro rwauri kunyasoda chairwo nderwupi? Handiti? Uri kuda rubatsiro here kudare kuti magariro ari kuita vana vangu uko haasi kundifadza ndiri kukumbirawo vana. Uri kudawo rubatsiro here kuti taurai nana ambuya vangu vaendese vana vangu kuchipatara. Handiti? Hatifaniri kunge tirisu tiri kunoita sekuti tiri kutsvaka kuti tokubatsira sei. Iwe ndiwe unofanirwa kuisa nyaya yako yakakwana kuti rubatsiro rwauri kuda rwakamira sei. Dare rokubatsira. Sofa dare rinogona kungobata icho nechicho. Handiti? But pasina chaiyo pawasvika iwe pauri kunyasoti uda rubatsiro. Handiti? Chii chakunetsa kuti uye kuno. Usamhanye pakona isingakubatsiri. Ndimi here makapa vana vangu vanavo. Tovatati dare ndo zviripo. Handiti? Dare rino ndo rakapa vana chii? Vakaisa vana kwamatopi. Zvapera. Handiti? Saka ndaifunga kuti iweweka zvauri kunyasoda kubatsirwa nazvo dai wazviisa mudare. Handiti? Musiya mwandapotera kudare renyu ndichitsvakawo rubatsiro kuti nditore vana vangu. Handiti? Nditore vana vangu. Musiyamwa ndauyawo kudare renyu ndichitiwo vana vangu havasi kuchengetwa zvakanaka. Vari kunzwai. Saka ndapotera kwamuri. Dare rodini rokubatsira nekukasira. Taura straight on point kuti uda kuti dare rikubatsire nei. Dare ndaida rindibatsire rindisunungurire vana vangu kubva mumaoko mavari vanatezvara. Vakuda vana venyu? Ndoda vana vangu. Ndiona ukananga ipapo manje dare rinotanga kunotaura nyaya yako. Handiti? Unokamboda kunoti Yesu. Vana venyu vamuri kuda vari kwana vakura sei? Ari form 3. Ane 14 years. Umwe wachona mudiki mukomana akatorwa zvitsotsi futi. Taura inyaya musataura zvokuti aiwa ndizvozvo. Nyasotaura ipoint chaiyo. Mudiki ane 10 years mukomana. Nemusikana ari form 3. 14 years. Form 2 14 years.
ungadati ndina vana vatatu, 1 ane makore akati zvekumafomu kwawo handiti tikuda 14 years 10 years 10 years akakusira umuzamu. Alright, mbuya matope mukwasha wenyu ari kuti magariro ari kuita vana haasi kufara nawo, ari kukumbirawo vana. Dare rino rinokoshesa kuti chekutanga titungamidze rudo, handiti pazvinhu zvose. Mukangoenda badzi muchikwesherana, dare rinodini rinonetsa, handiti panda kuti mutungamidze rudo, handiti iye uyo achiziva kuti vana vari kugara nambuya, handiti imiwo muchiziva kuti ava ndiani, ndibaba mukwasha wenyu, handiti. Saka mukatungamidza rudo kuti uyo ari kukumbira vana, shoko iroro mukarigamushira mukunaka, munogona kuvaendesa vana zvisina kana noise, handiti. Nekuti dzimwe nguva tinoona kuti vabereki vairi, mai nababa, handiti. Zvino mai zvavanenge vari kurwara, handiti hatisi kunotambudza here vana vachichengetwa pasipo, nekuti uitofanirwa kutarisa kodzero dzake futi, handiti tofanirwa kutarisa kodzero dzake. Zvinonzi vana ngavaende namaika, ndokunge mai vachoka, handiti vachiri mai vari kukera majutis eumai, mai vachiri kugona kuvachira vana chinyi, hembe, mai vachiri kugona kunzwisisa kuti mwana uyo ari kurwara vomuisa kuchipatara, handiti mai vachiri kugona kuona kuti mwana ane nzara vodini vomubikira. Ndo panozonzi vana ngavaende nani namai. Asi kana mai vaya vaya vasingachagoni kukera majutis amai, dai matibvisira mombe zvatibatsirawo, handiti mai vachiri kugona kukera majutis amai, ndo mai vatinoti ngavaende nemwana. Saka mai ava kana vasiri kugona kukera majutis ese anofanirwa kuitwa namai, handiti havasiri mai vane faniro yekunge vachipuwa raiti yekunzi vana vanopuwa namai vavo, handiti. Saka mukwasha wenyu apotera kudare rino achikumbirawo kuti ndinokumbirawo vana, nekuti ane zvimwe hazvo zvaaona kuti pamwe nekuda kwezera unogona kukundikana kukasira kuzvifunga kana kukasira kuzviita, handiti. Saka takudu toisa shoko kwamuri, handiti kuti mukwasha ari kukumbira vana. Isu sedare tine weduwo muono watinozoona kana kuti tine mapindiro atinozoita pakati penyu, asi hatitangi nekungonopinda pakati penyu, tinotanga nekukumbira, handiti. Ngatirerutirane basa rikasire kureruka, handiti. Ngozi ipapapa mukanga mandisiya tambo yacho ichinoita sekuti inoningira, handiti indichada kuzogura nyaya, handiti. Saka shoko taurwa namombe yarara raifanirwa kuti mukasire kurigama. Kuna mai Buya mkwasha uri ndipe vana vangu ndigare navo. Nekuti hapana kana zvakubva makore ese iwayayo atiri kutaura kuti wekutanga wacho dangwe racho ndofuka kana kuti grade 5 ndamira mumvana imwe imhandara iyeyo wacho yato achimhandara futi mwana akurwara iyeyo akasira iyeyo zamu chimhandara chiri apa pocho wasikana chete wari 5 uyu mukomana uyu akazoberekwa iye achambouya achiti pamwe mukadzi achaita nani ndo pakazoberekwa kakomana aka kutorwara mai wacho wachitongofamba wachingorwara. Saka hatidedu bakana kuti muzombo tinongoti kana atora anongotora chete, haikona kuti angati ndatora kuti wana wangu kutambudzika kwato apo kurwara ikoko ndo kwatipusisa ikoko, haikona kuti kutambudzika kuti kana kudya kana kugara kana kudini haana umbounza kana bhari sipo. Ndiwoyo aiwa ndinotaura kuti anotora zvake, haikona kuti angatorere kuti hanzi mwana anga achishupika kwamatope. Ndo zvandiri kutaura.
Tara makasunguka. Haasi kutora zvekubvuta. Aiwa ngatore zvedera. Hapana kubvuta. Kuita murudo. Kana yangwe kuti mumutoro. Kana wachida kumboya kwamuri vanouya. Isusu watopedza. Iwo wakurawo. Takatoshandira wakura. Kukura ndo kunenge kuchidiwa namai. Chete. Zvino kukura wakura. Matope wangada mubatsira. Awachatomboti. Kwete uri mugoti mangu. Unoya kumbe. Pamusoro. Pamwana mudiki ari kutaurwa mukomana akatorwa nasisi vanodzidzisa kuedza uku ndoko akaenda. Mwana we zvaakaita akadonha mumuti mumuyu. Chazotanga grade 1 akatasanga angasati atindo chikoro. Kwabva aenda kwa Murambinda kwabva ariswa plaster. Plaster yo baba vacho vakaicheka. Gumbo risina kutombopera sati apora. Izvo zvinotsika nechisaidi. Ndo zvakazotorwa nasisi kunzi mwana ngomana achifundiswa nguruwe anototsika akadai izvo akadai. Mwana iye sisi kwazorwadziwa naye kwakumutora kwako noti ndakugara naye kuchikoro kwandiri kudzidzisa nyumbi dzachikoro. Awa nawo wanoenda pekutanga chapo chaipo wana wasiwa nasho wadzi wana vanosara namai. Pakazoti imwe holiday Christmas kwakuti kwabva watuma vamwe wana kuti endai munoti hanzi uyai muonane nevanhu ukama tauya pamusha. Wana waenda ikoko atakwanambidza tangoti endai. Vese waenda ikoko kwakazoya sisi wacho wachiti ndanzi ndinotora hembe dzevana vese. Takati tora uende katora kaenda. Asi wana wakatanga kuzotisa wachidzoka kupi wachidzoka kumba futi. Ndakasvika ini mbuya wachiti wasikana wauya ndawadzosera kuma10 usiku. Ndakati mbuya mungadzosera wana usiku kwakaseka nezvinowa wana munzira imomo. Dai mawati warare mangwana omuka odi kuenda kumba. Nokuti usiku unoedza wana wakuti wafambe. Wana wakanotiza futi waibva waenda kwasisi kwadheka. Waenda kwasisi kwadheka kwasisi kwadheka ndokazoenda nawo ndibati mai siyai wana wagare. Wana wagara tawatengera mbatya tadi. Indiri kuti sezvo zvizvi wana wanogona kuzotiza futi wodzoka. Mira mato isu sedare handiti. Ati decide tinopuwa mashoko nemunhu auya nemashoko papi. Papana. Handiti. Saka mashoko auya uya achikumbira vana. Tangu aisa akadini. Akadaro. Hatina dzidziso yatati taisa papi ipapo. Uye hatina zvakawanda zvakati tatarisa. Handiti. Nekuti pane umwe mwana ari pano. Handiti. Tinogona kumubvunzawo futi zvido zvake kuti iye anoda zvipi. Handiti. Tonzwa kuti anoti kudii. Handiti. Nekuti vana vanoda kutobvunzwawo. Handiti. Saka ndataura pakutanga kuti nyaya iyi inoda humwe humwari hwakadzika. Handiti. Baba vanogona kuwana rutsigiro rwedare kuti mukadzi wako sezvo asingagoni kukera maduties amai tora vana. Handiti. Asi nguva imwe cheteyo dare roda kunzwisisa. Handiti. Kuti baba vanonogona kugara nevana here. Handiti. Ko iwewe mombe yarara. Handiti. Vana ava vachiri vadoko. Handiti. Haugoni here kuti dare rikubatsire kungogadzirisa kuti vana vagare zvakadini zvakanaka. Handiti. Tichionesana pamusiri kunokochekerana zvakadini zvakanaka naambuya. Handiti. Iwe uchiendesawo shuga, iwe uchibvunzawo zviriko, ambuya kana vanga vasingakuudzi zveurwere hunenge hwasvika pamwana nekugadzira, tovadzidzisa kuti mbuya mukangona mwana ati handisi kunzwa zvakanaka, dhonzai ichi foni. Mufonere baba wechi vemunhu. Handiti. Mufonere baba vemunhu. Mbuya mukaona mwana ati ndiri kurwadziwa mhanyai naye pachipatara. Handiti. Kana kuti maona muprofita musati madedza muprofita batai foni yani yababa. Mwana ari kurwara nezvakati asi tatati muprofita ari pano anenge anozvigona. Handiti. Baba waya oti handiri kure asi ngazviitwe hazvo. Handiti. Ndo zvatiri kutsvaka. Chatinonyanyotsvaka kugara zvakanaka kwenyu. Handiti. Dare rino ngaripindire pakunoti kusawirirana kwakuri pakati penyu kuvepo. Iwe mombe yarara vana unogona kutora. Handiti. Asi kana usingagoni kuvachengeta sezviri kutaurwa izvozvo kuti unorowa plaster yemunhu uri mudhuterere. Pamusoro ichakambiri. Aya ndiri kubvunza. Ndosati ndikuti ini ndoti ndipindure ipapa handiti. Mudzimai wangu ndiye akauya nemwana kuHarare. Ndi Harare. Akaita 2 weeks
parire nyatwa aine mwana wa aine mwana wangu iri achimba asura rasta kupi ikoko ava vesava avana kwezola mwana wangu ko akazobvisa plastic ndati akazobvisa ikoko ava vesava avana kuzoma mwana wangu iye wacho na maini autora mwana iye avana kumuona for 3 years orozomuona ipapa achimva andikumbira amkuru ndikumbira mwana for 2 weeks ndakunzwa takuendepi mani tinobva tashaya kwekuenda handiti tiri kuzama kugadzirisa nyaya dzako dzese dzinobuda zvakanaka handiti asi toda kuti kwese kunge kwakanaka nekuti pano pabvuti munouya kuzotsvaka justice handiti saka iwewe tenderwa kunge uine vana vako handiti sezvo mukadzi wako asiri kunzwa zvakanaka handiti asi panguva imwe cheteyo vana vako vari kuda here kugara newe handiti nekuti vana vako nyangwe zvino vakati hatisi kuda kugara nababa toda kugara kwashi handiti ina handigoni kuvadzinga tinoti vana vati toda kugara kwani kwashi handiti haugoni kuvatora pari handiti nekuti vana vako vati vada kugara kupi kuno handiti saka nguva imwe cheteyo iwewe kodzero dzevana unodziwana handiti asi tova tabvunzawo vana vacho kuti zvino vana vakasununguka here kugara newe handiti nekuti unenge uine mukadzi pamwe language yemukadzi wako havai understand handiti vanoti maitiro anoita mama hatidini zvino ndigare nambuya handiti vana vanodiwawo paground handiti kuti tinzwe zvido zvani zvavo tisatyore kodzero dzechinyi dzevana imi vakuru muri kutaurirana muchipanana mombe muchidi mombe dzese dziyanyangooka dzisa 30 hadzitauri kuti vana unogona kuita zvaunoda nawo chero nguva vana vane kodzero dzavo kusvika vasvika pa18 years handiti saka waita zvakanaka nekupotera kudare rino handiti uye nekuvimba nedare zvino dare riri kutaura kuti unogona zvako kugara nevana zviri kutenderwa nambuya vacho asi dare risati rakutendera kuti utore vana rinoda kumbonzwawo saidhi revana kuti vanoda zvipi handizivi kuti vana vako vakambogara nawo here uchivabvunza kuti vanoda zvipi vese vanoti uya aripo uyu mudiki uya aripo apona holiday yaDecember vangu vari vese nemukomana iye mudiki warari naye musikana ngawe pani yakuna munsa swedera zvako wakasununguka handiti utaure zviri pamwoyo pako handizve ava ndiana ndidedi gara pasi ava ndiana ndimbuya handiti saka nyaya iripo ndeyekuti mama waripi kwamatope iwe unogara kupi kwamombearara saka pane nyaya yekwekugara iwewe kunokunakidza kugara ndekupi kupi nokana zvakadai dare ringati kudiya handiti vana vakangodaro mbuya mati kuti asi zvanaka kuti inini sambuya handiti muchenure mwoyo yenyu handiti muchenure amene urwere huri kusangana nemwana hwakamira sei iyezvi kuti itoziva zvinezvi last week iyo ndakafonerwa zvikanzi mwana abayiwa netsono kuchikoro maticha atizozvomora yasara yapinda kwakasara kupinda azvinderere okay kuve kumba manzwa here nyaya iyi vakati havana sisangu arikubotswana afonera ndosatika kumusha chibva lafona kumba asi isusu hapana atadi atiudza uyu musikana mudiki uyu otaura kumba ari form 1 kechipiri akuti mwana futi abayiwa netsono pai panapa vadi mira iwo handori kushanjira vana kuti vauye kupa aiyo ini chero mushonga hapana andoziva kunze andinei mubutera inini baba vangu handiti arapenyu vakanditi mwana wangu vana havazive vekubvutira handiti pandoda kubata pese tapanzwa iwewe wadzwa zvataura mbuya vana vati unodii
ndinotora asi chatunyanya kuda ndechekuti vana iyeye uchitora mwana yanga apona aite zvakadii chinzwa izvo ipapo ndoti vari ipapo andabvunza saka mwana ndakafonera nemutombo pakiriniki mwana wangu anzi abayiwa netsono auya here pai pakiriniki zvikanzi haana kudi kuuya pai pakiriniki nemhaka iye zvikati aindowa anaikumba asi tazoona abuwa naine mota yani esikwavaii amene kwaenda handiti kuchivanhu kunobetserwa okay ndibva futi usanasvika ndakasvika musabudika abva kona akati dedi imwe yakabviswa asi imwe yachona dedi ukadaiwo iri papi ichimwe mugumba indikati right yemunhu mwana wangu handiti chero munhu akabayiwa ane waya anonzi ngaanobayiwa chi handiti jekiseni rechi tetanus handizvere chero reza ane tsono dzikabaya munhu ndozvinhu zviviri zvokonzera chi chirwere cheHIV. Saka kana munhu abayiwa netsono maticha aizomora vanhu voti ngaasaende pakiriniki aende kumba handiti then two iwe utoti imwe chona dedi mukadai so irimo aibayiwa munzira here aibaya tsono pachikoro kwatongobayiwa pachikoro handiti alright ememe mbuya vana ngavamboenda kuna baba vavo ndikati kochi handiti varikufamba sei ina hapana andikuziva chero munhu wese wekumba hapana ari kudi vamombearara tomboti vana ava vouya kwamuri pamwe mimi ndimune muchivhundutsira vana kuti anenge aramba kuuya kumba kwangu uchatambura ongobvuma kungoti ndakuenda kumba kwababa asi vana vasingagari zvakanaka toti matora vana maenda navo kumba vana vaivonoona zveugaro hwavo hwashata votizira zvekwambuya vana ava pamusori yake imimi makasarisa ndisi vana ava kana mwana achinyimwa kodzi rake mwana mudiki musikana handiti achipuwa bute ini bute mumheno mangu antoriziva aiwa patirawedza kutaura ndekupi ndapi marights vamombearara tingarambe tichiita nyaya 1 nyaya iri apa ndekuti mbuya vatenda kuti vana munotora asi haisi nyaya yekuti kana vana chero uyu achida kumboenda kwambuya murambe ndavo muchiti ndakakutorai vari free kumbotoenda kwambuya vachigara havo kumba kwani kwenyu muri pamwe chete mubvunze uyu mukona uyu akuda kumba andirambidzi vana asi ivo ndotarambidza vana kwekufu aiwa ndombuya saka vatenda kuti aiva vana munotora asi ukama hwenyu mungoramba muchishandidzana pavana muri mese hapana dambudzikotingaswerere nyaya imwe saka isu sedare pazuva ranhasi uri musi wa11 July taakuti vana vari mumaoko amombearara ndo zvatapasisa sechi sedare asi vana ngavasununguke kuendawo kwambuya zvisina kuti musaendeko nekuti hamusi kunetsana handiti vana ngavaendewo kwambuya panguva yavanoda vachiuyawo kwauri handiti regai kushandisirana mishonga muri kunokanganisa kodzero dzechinyi uyu anovadeedza neimwe nzira uyu anovaendesa neimwe nzira uyu anodai handiti regai kushandisa chinyi mishonga muri kukanganisa kodzero dzevana handiti iye zvino mwana akabayiwa netsono iri nzira pamwe yekuti adzoke kumba handiti oita svondo ari muchipatara kana kuti asingagoni kufamba hongu kudzoka adzoka asi remangwana rake rashata handizvo kana muchida vana potai muchiuya kumatare kuno kana paine zvakumanikidzai handiti dare rino rinotsenenzvera nyaya pasina fevha pasina kana chinyi handiti murege kushandisa miti pakudeedza chinyi vana handiti imi mbuya mogara nevana zvakanaka muchiziva kuti vacheche vane kodzero yekurapiswa kuzvipatara zvimwe zvese izvo ngazviwe zvinozoitika asi zano rekutanga raenda pachipatara mazvinzwa uye mwana kana auya kwamuri ingava holiday kana kuti kudini ndinonzwisa kuti chikoro ndechimwe handizvo chikoro ndechimwe saka pane mukana ungoti rega ndimboenda pambuya rega ndiende kumba handiti panguva yaauya kwamuri mudei semuzukuru adini auya handiti musingafungi maitiro ababa wacho handiti iwe mukwasha ava ndichi ndiambuya handiti vana avo kuroorwa kwavanoita uchada kuenda kwa matope
handiti uchida mai kuti uvarodzi hauvarodzi vekwamatope vasiku. Saka ukama uhu hausi hwezuva rimwe chete, ndehwekutoenda nekutoenda handiti. Hauchaji zvako zvababa nezvamai nguva imwe chete, uchada mai kuti vafambire nyaya dzavo handiti. Ndipei munhu anouya tinoda kuti tirodze mwana ihochekocheka. Saka garai zvakanaka muchikudzana muchiteererana. Paketi yeshuga ichienda wapo nepapo kupambwe wako handiti. Uri kuzvinzwa? Saka vana unogara navo zvakanaka handiti. Iwe musikana uri kuzvinzwa, ukada dhedhi wako zvakanaka, uchida gogo wako zvakadini zvakanaka handiti. Kana uri kwagogo, nyaya dzekwagogo ngadziite dzekwani. Kana uri kwadhedhi, dzekwadhedhi ngadziite dzekoko handiti. Usabhijanise kuti unotora dzekuku uchimbodzipotsera uku uchimbotora dzekuku uchidini handiti. Nekuti vese vabereki handiti. Ndo zvinoita mwana anoteerera, mwana anotya Mwari, anokudza vanhu vese pasina maconditions handiti. Ava handivateerere kuti handigariko, ava handidai nekuti unongovada nerudo rusina maconditions. Igogo mai vakabereka mama, ndidhedhi wangu handizve, muchigara semhuri handiti. Woudza vamwe wako vese kuti ngatigare zvakanaka kwese kumba handiti. Mai vari kuku, dhedhi vari kuku, isu toigara kwakati sunungukira handiti. Ukaona kuti kumba kwadhedhi hakuna sadza kana kwagogo ririko, unogona kungonokemba ikoko uchidya kupi ikoko handiti. Hakuna mutemo unokuti chitogara kupi handiti. Ukangoona chiri kushayikwa uku chiri kuku, unoenda kwachiri kuwanika handiti. Ukaona uku kusina ichi, enda kwachiri. Ukaona chao uku, enda kupi kwachiri, kusvika maita vasikana vakuru handiti. Saka ndofunga kuti dare rino pamanzwiro araita nyaya rasvika kumagumo richikupa vana vako zvakasununguka zviri pamutemo. Ndaikumbira kuti mukomana chona ari ku haanzi kuno ari kuwedza. Ndaida kuti kana zvaikwasa ndimufonera amufonera auye. Kana akagara zvakanaka siyana naye. Haana nekuti uyu musikana uyu pakabva holiday akatenga atonzi aiti hanzi inoti dating zvauya vadi ndofunga aripo mwana uyu aita makuhwa. Aiwa, pamwe anenge aine shoko rechokwadi. Munogoti mwana ane gore ne 6 months ndinomuona. Baba iwawa wakasangana naye mwana wangu iye. Iye anenge achida kuya kuzoona uyu ari kuna baba. Aiwa, ko iyo togoti iwewe mombe yarara. Sedare nhasi riri kuti takupa vana vako handiti. Tichapindazve here pakuti ari kukwanoya sei handiti. Vana vapuhwa handiti. Goinda uyawo kutora mwana, asi muzvizive kuti kana akagara zvakanaka kutomuchinja ikoko zvinogona kumukanganisa pazvidzidzo zvani. Apa rotogara nemunhu nditicha handiti. Kutomuchinja kunogona kukanganisa dzidzo dzake. Asi isusu hatipo pakuti usanomutore. Chatangoita ndechekuti tichitarisa chimiro chamai nababa. Baba pari zvino vakafanira kuti vange variwo vane kodzero yekuchengeta vanhu. Kupindura wangu ipapapo kuti chinonetsa mwana wangu iyeyoga pamwe wanosangana pamasitoro. Baba waimbai ndandati ndiuya hangu kumba ndigare newana wangu. Uyu anobva apindura achiti ndinotokuuraya chako ndirokurowa. Mwana uyu achiti mai ko wana wangu mandiwaona sei, anenge afunga kuona uyu ko. Mai uyu vachiri kurwara. Iye zvino zviri kunge nani. Asi vanotoziva kuti ndakuenda kunobhondoona wana. Wosvika woti dai baba waimbai wana wangu murume obva ati ndinorowa. Iwe shamwari rega kurambidza mai kudini. Usashate usaome musoro changamire vataure wakanyarara. Usaome musoro handiti. Mai vevana ava kana nyangwe vasiri kunzwa zvakanaka, asi kana pfungwa dzavo dzichitombofunga kuti ndoda kumboona vana vangu handiti, ngavaite sei, ngavaone handiti. Kwete kuti aiwa iwewe wawe kungogara uko, unozoita sekuti unonopumwawo kuti une ushereketwa hwakaita kuti uyu azorwara handiti. Nekuti kana riri dambudziko rakanyatsouya rakangouyawo iwe usingazivi kuti rabvepi, haufaniri kushaya rudo neumwe wako kuti ndoda kuona mwana, iwoti aiwa
ibvapo takapedzana nababa wako hausviki kuno handiti, unless uine ushereketa. Saka iwe unofanirwa kubehavia semunhu akachena padambudziko remukadzi. Kumashure kwataurwa kuti nekurapisa futi wakati handirapisi ba, imimi ndimi wabereki wemunhu munodini. Zvingaita kuti mukadzi waunoda worwara woti imimi wabereki wacho rapisai. Mitauro isina kunaka iyo. But tisingadzokeri kumashure ikoko, ini saishe wako ndiri kuti mai vevana kana vachida kuona vana vasiye vaite sei, vaone usatyore kodzero dzavo. Plus mai vakazvarira kumba kwako handiti, saka havafanirwi kunge vaine line kana mutemo unovabloka kuti uko hauchafanirwi kudii kusvika handiti. Mai vavo kana vachitogona kufunga vega kuuya kuona vana apa, vatendere vaite sei, vauye vaone vodzokera uko handiti. Nekuti ukatadza kudaro handiti, ukatadza kudaro handiti, tichaguma takudzorai futi mudare muno futi kuti tikanzere kurambana kwenyu handiti. Tobva tati kwakaitwa zvisiri pamutemo handiti. Nekuti kana munhu arwara haafanirwi kunzi panzi taakurambana, paifanirwa kungoshanda language yekuti chimbogarai nechinyi nemwana muchirapisa handiti. Iwe woenda hako mberi neimwe life, kwete kutoganhura kutoti tatodini iwe hauchauyi uku waakurwara uri kumba kwenyu handiti. Usaseke kana nditaura newe. Aiwa ndiri kutotaura plus ndiri kutokuudza kuti usaseke handiti. Kana iwe warwarirwa nemukadzi haufanirwi kugadzira line kutonemagupuro nechii kwakutorimba nedare kuti dare ratozobvuma kuti shuwa paita urwere ngagara uko handiti. Saka kubva nhasi tiri kuti mai vevana kana vachida kuona vana, kana pfungwa dzavo dzamboti rega ndione vana vangu handiti, vasiye udi vaone vana. Chidzokerai madii mawaona vana zvakadini zvakanaka, kwete kutoti unogara kwenyu handiti. Unogara kwenyu iwe ndinozokudedza ndichiti wakashereketa, asi handifanirwi kuti ndisvike papi ipapo handiti. Ida mukadzi wako handiti samai vevana handiti. Nekuti ukati havasviki kumba kwako iwe handiti, musi unoroorwa ava handiti, ivo vanenge vaifanirwa kuti vasvike ikoko handiti. Kana vachida kutuma umwe handiti, umwe uye haisina kusununguka uku nekuti kuri kunzi kuri kudzingwa sisika, saka ndoenda konchinotsvaka sisi wangu achidzingwa kupi uku handiti. Saka unoti vana vako pavanoda kuroorwa uchaenda navo here kwamatopi? Unoenda navo here kwamatopi handiti? Hauendi navo. Saka mai havatirite nenzira yekuti zuva raunovada handiti, vari mukondisheni iyoyo mwana acharoorwa handiti, vanotodiwa handiti. Zuva raunovada vanofanirwa kuuya, kana kuti ana tezvara wako vanofanirwa kutuma umwe munhu kuti endai kupi ikoko. Saka garai muchiwirirana kuitira kuti zuva raunovada vanouya vakadini vakasununga. Dzima chiro chekudzinga mukadzi wako chipi ichocho. Ukasangana nawo pamashopu tenga kadhiringi handiti. Ayo unorwadza, nyaya yako yapera shamwari. Dedzai umwe chakamira. Inini handiti chokwadi chakanaka muupenyu. Mudzimai wangu inini arwara handiti, takaenda pana chanzani charumbira akanditi nini iwo ndinombe 16 kumba achimba ada mombe mombe iriko baba nditi mudzimai wangu kwaeseka. Mira ndiri kutaurira kuti handiti kwese kwamuri magariro enyu ndo andiri kuti usamuone semunhu asina basa, nekuti vana havana mira handiti, vana havanasikana vachada kuroorwa, anovarodza ndiani kana mai vawaisa raini kuti musauyo? Handinambofa rairoro, asi kuti utanga gorapera handiti, gorapera muna Mei mudzimai wangu ngoese ayapamba. Mudzimai wangu handiti namai vangu atobikira mukabvunza mwana wangu ari papo yembe dzese handiti ndini ndotobva azokwarari akatengerwa handiti ifadzigonyanga ichimugira, asi zvaakazoita ugorapera mudzimai wangu akasvika pamba, mai vangu arege pamba aine banga achibva avabaya
Iyo nyaya yapera kuda mudare iyo. Ndokurwara kwacho. Ngazopinza nyaya iyo. Ndokurwara kwacho. Imimi kana muchida kuti itaurwe yebanga munoya mwe magara.